Masikira sei, masikira sei, hama dzangu. Tisingapedze nguva ino. Tsamba yedu tichaiwana kune zvakazarurwa 22:12. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Amen, hanamai. Shoroti, andinokurumidza kuuya. NdiJesu Kristu, mama wedu, vakudaro. Andinouya nembayiro vemunhu umwe noumwe. Pamusoro pezvakaita hama yangu ndive nene. Tiri kutaura kuti kana tasvinga kuita basa ramwari taona mubayiro wedu. Zvino hama yangu waraona mubayiro uchakurwasisa uchavaendesa kugena. Hama yangu tinoudza kuti shandira mubayiro wako uchapa umwe noumwe. Shoko ramwari rozvari kutaura kuti nokumedza kuuya ichokwadi ichocho. Namotaura ndichiti waiyakwana kuhama yangu uri kuitei semabasa akashata siyakushora. Kana tichitaura zveshoko ramwari pane vamwe vanhu vanota kuna mwari ivavo vachashaya mubayiro wamwari. Nekutoti shoko ramwari riri kutaura kuti umwe neumwe achakohwa zvakabata nemaoko. Unobata zvakanaka anangu zvizhinji raro munyasha. Amen. Don't forget to follow our page and also like our page. Pese pamunosangana nemavhidhiyo edu nokumbirawo mushare. Thank you.